Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Ndine imwe nyaya iyo yandaposta kuAfrican Confessions yakatumidzirwa ichibva kune vamwe vanzvadzi vedu vari kuAmerica avo vanobva kuKenya vari kuti ivo nyaya idzi dzerapture dziri very dangerous because vanagogo vavo hanzi vakakomitawo suicide pane vanhu vakakomita suicide vachinzi Jesu ava kuda kuuya. Saka hanzi it is very dangerous kana mukanzwa munhu anenge achitaura nyaya idzodzo ava kupa zviprofita achikuudzai my date hanzi tizai kubva kumunhu iyeye nekuti anokwanisa kuzokonzeresa kuti vanhu vange vachizokomita suicide. Zvakangooma hazvo vedu. So you can check African Confessions kana video racho rava public, then you will be able to listen to that. Uye zvekare pane vamwe vanzvadzi avo vanditumidzira mari idzo dzavari kuti vakapiwa nyaya iyo yatanga tichitaura yema NGO. Vane mari dzavanga vachinditumidzira vanga vachiti mari idzi I'm not sure nditsvake chat ravo. Let me try to find that chat vachiti imari idzo dzinounzwa munyika. Mari idzi hanzi dzinobva kuna naCameroon. Saka hanzi mari idzodzo hadzisi mari dzekuti munhu unokwanisa kungoidya madiro. Saka apa vari kuti vari kutsvaka ameno mamwe machemicals avari kuti vari kutsvaka kuti vange vachibvisa zvimwe zvidhindo zviripo pamari idzodzo sezvo dzinenge dziri mari dzinenge dzakaitwa smuggled into South Africa. Muchazoinzwa zvekare nyaya iyoyo pandichazoiverenga kuAfrican Confessions. Vatumidzira mapictures nemapictures emari idzo dzavanopota vachipiwa hanzi nevanhu vanobva kuna naCameroon zvema NGO izvozvizvi. Zvakangooma hazvo vedu. Then pane imwe nyaya yandoda kuti ndige ndichikuverengerai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininowo mukoma nashi ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 53 years ekuberekwa. Nyaya yandikunza pano mukoma nashi ndanzwa nekurohwa neshamu dzinenge dziine minzwa nengirozi. Ngirozi idzi dzinowanzo kuuya after each and every 20 days. Dzinoburuka dzouya kwandiri ngirozi idzi. Dzinoburuka dzichibva kudenga dzinenge dzakabata shamu. Saka shamu idzodzo pandinenge ndichirohwa handibudi ropa asi ndinenge ndichichema ndichiburitsa misodzi. Saka misodzi yose iyo yandinenge ndichiyeredza misodzi yehama dzangu nevamwe vainge vachigara munharaunda mandainge ndichigara uye zvekare nevamwe vanhu vandakangoroya in general. Hanzi wose uyo akadonhedza misodzi yake achichema kuna Mwari, whether ndamudyira mwana kana kuti ndamukanganisira upenyu kana ndamudira mweya wejambwa nemunyama, ochema kuna Mwari achiti mindiro yenyu yanonoka kusvika. Hanzi shamu idzodzo dziriko kudenga dzakachengeterwa inini kusvika dzichizonopera. Hanzi ndopa ndichazofa. Ndatambura nekuti after each and every 21 days ndinenge ndichirohwa, handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Saka zita rangu muchanditi Mai Nakai. Uye zvekare vana vangu mukoma, ndine vana vari kumhiri kwemakungwa vakaendawo kuIreland. Vana vangu ava vari kutambura variko ikoko. Uye zvekare murume wangu akazofa. This was last year. Ndakaroorwawo nemurume wangu. Ndaroorwa mukoma nashi. Vabereki vemurume wangu vainge vasingandifariri zvachose. Handizivi kuti why vainge vasingandifariri. Izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kuwirirana nevamwe gogo avo vainge vachigara muraini imomo mainge muchigara vabereki vemurume wangu. Saka dzimwe nguva ndaitonyimwa kana zvokudya navamwene vangu vachinditi nhumbu yandainge ndakatakura yainge isiri yemwana wavo. Murume wangu iye ainge asina kana simba, haana kana zvaaikwanisa kuti ange achiudza mai vake. Aiti kana akauya kumusha aitokwanisa kutondirova. Ndomubvunza kuti ko uri kundiroverei? Aishaya kana mhinduro kuti ondipindura achiti kudii. Saka ndakazotanga kupota ndichienda paNext Door ndichikumbira gogo chikafu. Gogo ava ndichavati gogo
amai Tawanda vainge vachigara nemuzukuru wavo, saka ivo vaizondipa zvokudya ndobva ndachizodya pamba pavo ndodzokera hangu pamba pevabereki vemurume wangu. Saka ndakazotanga kuvarota. Ndaivarota vachiuya kwandiri vakagadha bere, saka ndaiti kana ndiine hope dzandinenge ndarota ndobva ndavaudza kuti gogo ndakakurotai makagadha bere. Vaibva vatanga kuseka zvavo, vobva vati hakuna zvinhu zvakadaro, wakambozviona kupi munhu anonzi angagadha bere? Hazviko zvinhu zvakadaro. Saka hope idzi ndakaramba ndichingodzirota ndokubva ndachizovati nerimwe zuva gogo ndafunga kuti ndinge ndichimboenda kunobetserwa, nekuti hope dzandiri kurota dziri kuramba dzichingondinetsa nguva dzose. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vasingadi kuti ndinge ndichienda kunobetserwa. Ndikati aikazve, sei muchiti hamudi kuti ndinge ndichienda kunobetserwa? Vakabva vanditi usaenda kunobetserwa nekuti ndichakubatsira. Ndikati muchandibatsira sei? Vakangoti kwandiri ndichakubatsira chete, asi iwewe chiregedza kuenda kunobetserwa. Muvillage imomo mainge muine umwe mupostori ainge achibatsira vanhu vakawanda kwazvo. Vakanditi usaenda kwaari. Saka vakandipa kamwe kamudzi, vakanditi kamudzi ikako ndaifanira kuti ndinge ndichizorara ndakakatsamira. Ndokubva ndachizoita saizvozvo, ndakatokasika kuenda kunorara. Hamene zvadainge ndichingonzwa mukoma, ndakazoti ndarara ndopandakazotanga kuvarota. Vakauya kwandiri vakabva vati Hesika shamwari yangu, ndinoda kuti unge uchiita shamwari yangu chaiyo yehusiku. Ndokubva ndatoona kuti tainge tatova kumakuva. Saka tiri kumakuva kudaro tainge tiri muzasi merimwe zimuti. Ndainge ndisati ndakamboona musau wainge wakakura kudaro. Vakabva vanditi usatya, nekuti vanhu vose ava vatiinavo pano vauya kuti vange vachizokubatsira. Unoda kuti vamwene vako vange vachifa kaiwe? Ndikabva ndati hongu, vanofanira kuti vange vachifa, nekuti vari kundishungurudza vachinditambudza, plus vari kuda kuti murume wangu ange achizoroora umwe mukadzi. Vakadzi vose avo vainge varipo, vamwe vacho vakabva vachizobvisa mamaski ainge ari kumeso kwavo, nekuti vainge vakapfeka zvimamaski. Vamwe vainge vakaita kunge kitsi, vamwe vainge vakaita kunge shumba. Saka vakabva vachizobvisa zvimaski zvavainge vakapfeka. Ndikabva ndatotanga kutoona kuti vainge vari vanani. Vakabva vati vainge vachida kundibatsira, nekuti vamwene vangu ivo vaizviidza sekunge vainge vakangwara stereki. Saka vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kunditemerera nyora. Ndikabva ndati muda kunditemerera nyora nekuti ndaita sei? Vakabva vati kuti tinge tichikwanisa kuzokubatsira tinofanira kutoti tinge tichitotanga takutemerera nyora. Mukomanashi ndakabva ndachizotemererwa nyora dzeuroi. Mwana wangu mukomanashi ndiye wandakabva ndachizoisa pachijana, mwana wangu wekutanga uyo wandakazvara. Ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomuisa pachijana. Saka ndakazodya vamwene vangu nekuda kwekuti vainge vachindishungurudza. Ndakaona kuti zvainge zviri nani kuti ivo vamwene vangu vange vachizofa nekuda kwekuti vainge vachida kutsvakira murume wangu umwe mukadzi. Ndikabva ndanzi nagogo zviri nani ndezvipi, because izvezvi kana ukada kuti unovanzwira tsitsi ndiwe uchatorerwa murume hameno zvako. Izvi vakazondiudza mangwana acho pandakaenda kumba kwavo. Ndikabva ndati gogo ndozvandakarota izvi nezuro. Vakati zvose zvawakarota zvainge zvichitoitika, usandibvunza mibvunzo yakawanda. Vakati kwandiri nekufamba kwenguva zvakawanda ndainge ndichazozvinzwisisa. Mukomanashi ndo kutanga kuroya uko kwandakaita ndikatanga kudyiswa nyama dzevanhu, ende nagogo tainge tichitowirirana zvekutodaro tikatova more than best friends. Vamwene vangu vakashayika tikavadya. Mukomanashi after vamwene vangu vashaika ndakabva ndachizotanga kuita zvandainge ndichinzwa kuda mudzinza, nekuti ndini ndainge ndava nemasimba. Murume wangu ndikamudyisa ndokubva ndachizobva kumusha ndikabva ndachizotanga kugara muHarare. Mustreet imomo matainge tava kuroja ndakatanga nemwana walandlord aifarira kudya stereki mumba mangu. Saka ndakabva ndaona kuti kamwana aka ndinokwanisa kukashandisa sebere rangu. Ndiye wandainge ndava kufamba naye ndakamugadha sekunge ainge ari bere rangu. Ndaida kuti ange achizova muroi. Of course
nanhasi uno anoroya zvake because ndakazobatsirwa neumwe mukadzi wekuchechi uko kwavainge vachinamata iye nevabereki vake, asi chandainge ndichitadza kuita ndechekumutemerera nyora nekuti amai vake vainge vachinamata. Vainge vasingachanzwisisi kuti sei mwana wavo ainge ambori mwana ainge achiteerera tisati tatanga kugara pamba pavo. Patakangotanga kungogara pamba pavo chete, ainge ava mwana ainge ava nemusikanzwa nekuti ainge agarwa neshavi reuroyi, but ndichingomushandisa sebere rangu. Saka ndakabva ndachizobatsirwa neumwe mukadzi tikazokwanisa kumutemerera nyora tikatotanga kutofamba naye. Saka zvandainge ndava kungoita ndezvekuti ndainge ndichingoroya chete. Ndaiti kana ndikaona vanhu vanenge vachiita sekunge vari kufambirwa neupenyu hwavo ndobva ndatovaroya vanhu ivavo, nekuti ndinenge ndichingorwadziwa kuti sei zvinhu zvavo zviri kufamba nemaomero akaita upenyu muno munyika, sei zvavo zviri kuita sekunge zviri kufamba. Mukomana ndainge ndiine hutsinye kana dziri sehama dzemurume wangu, ndainge ndisingadi kana kudziona dzichibudirira. Ndainge ndichida kuti vange vachizova zvitamburi zvekupedzisira, because ndainge ndichida kuti inini nemurume wangu tinge tichizongonzi ndisu tinenge takabudirira chete. Saka mushure mekunge ndazouraya vamwe vatete ndakangobhoyekana navo nekuda kwekuti ndainge ndakatemerera mwana wavo mashavi echihure akatombopinda mbawa. Handizivi kuti chichakazoitika. Ndakangonzwa zvichinzi kune kumwe kucrusade uko kwaakaenda, akatotanga kutoenda kuchechi. Ndikatoseka ndikati ndoda kuona kuti zvichaguma nepi ini ndiri pano masivanda. Ndokubva ndachizonzwa zvichinzi ainge atizira. Ndakafara pandakanzwa zvichinzi ainge akatizira kuchechi ikoko kwaainge ava kuenda, aiva nemurume uyo waainge akasangana naye. Ndikati ndoda kuona kuti zvichaguma nepi ihure iri rangopinda mba only for a short period of time. Ndakazonzwa zvichinzi ainge ava kuda kuroorwa. Ndakabatikana ndakaendako paainge chida kuroorwa. Mission yangu yandainge ndiinayo yainge iri very simple and straightforward. Ndaida kuti marriage yake inge ichizokasika yaparara, asi mukoma nemishonga yose yandakatakura ndikaisa mune zvokudya, asi hazvina kushanda. Kunyangwe pandakazopiwa mari, takapiwawo mari sevaroora mukomanashi vemudzinza. Mari iyoyo handina kuishandisa. Ndakapiwa mari ndakaisunga newaya. Si handizivi kuti vakazobatsirwa nani. Ndakazotanga kumutukirira usiku hwoga hwoga. Ndaimuka ndobva ndatanga kumutukirira ndichiti chibereko chako chakaora, sikarudzi yako yakapindwa nevarume vanganiko iwe, zvekuti nhasi uno wava kuda kumisikidza shure yako uchiti unoda kuroorwa, uchiimisikidza sehuku. Manje uchasvava, uchanyara, hausi kuzomubata mwana. Akatambudzika kwemakore akati wandei. Ndaingoti kana ndazvifunga ndainge ndiine zvidhori zvangu zvandaibayirira tsono zvekuti aingoenda kumaperiods rusingaperi, asi akazoita mwana zvakashamisa munhu wose. Akaita 9 months ari kumaperiods apa aine pamuviri achingobleeda chete. Ndaiti kana ndikabaya netsono aitowedzera kubleeda achingorwara. Vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti achafira muleba, but zuva iro raakatakurwa achienda kuchipatara akazvarira paparerenyatwa apa. Usiku ihwoyo handina kurara. Pane vamwe vakadzi vakauya vachindirova vachiti ane ukama newe here mwana uyu wauri kutambudza, ane ukama newe here, musiye mhani. Apa vainge vachichema. Apa ndainge ndichida kuti ndinge ndichizorara ndakamira nevamwe vangu, nekuti ivo vainge vasingakwanisi kurara vakamira vari voga, nekuti ndini ndainge ndakaisa mwana wavatete pachijana. Saka ndini ndaifanira kuti ndige ndichizomira ndiri kumberi kwavo ange achizofira mumuleba, but ndakakoniwa. Ndakarara usiku hwose ndichirohwa. Iye nemwana wake vakapona. Takaedza nepose patainge tichigona napo. Kunyangwe paainge ari muchipatara ndakatoenda ndikanomushanyira. Ndakatobata zvimabhanana zvangu izvo zvandainge ndatonyika mumafuta andainge ndanyika kuitira kuti kana akadya iye kana kuti mwana ange achizofa, but hazvina kuitika saizvozvo.
mwana iyeye atokura mukomana ashe atozvizivi kuti ndakarwa neupenyu hwake kubva zvandakaziva kuti ainge aine pamuviri, but ndakamukoniwa kubva achiri mudumbu kuzonosvika achizozvarwa. Saka ndakazotanga kuenda kuchechi ndikati ndasiyana nazvo izvi zvekuroya. Of course zvinhu zvandainge ndichishandisa handina kuzvirasa, ndinazvo. Handizivi kuti ndiani akazondiitira a go back to sender. Munamato iwoyo wandikuvadzisa. Handina kana zororo. Usiku hunoti kana hwasvika ndinotanga kuzvidemba kuti chandakambotemererwa nyora dzeuroyi, nekuti kungonoisa musoro pasi ndinototanga kutorota. Ngirozi dzinouya kwandiri. Ngirozi idzi dzinoti dzikatanga kundirova, veduwe dai zvainzi maikwanisa kundiona pandinenge ndichirohwa nengirozi idzodzo maindinzwira tsitsi, kana kundinamatira maindinamatira minamato yenyu ikasvika kudenga kuna Mwari. Ndatambudzika hama dzangu, handizivi kuti ndoita zvekunamata ndakakwira pai kuti Mwari vange vachindinzwa. Ndine nguva dzimwe dzandaitomboenda ndichitokwidzawo makomo nemapostori ndichiti zvimwe kuda vachanzwawo kuchema kwangu Mwari, asi ndaiti kana ndaburukamo ndichibva mugomo ndotanga futi kurohwa. Saka iko zvino zvindava kutoziva kutoti after mazuva ndinototanga kutorohwa. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma ngazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ineniwo ndiri mudzimai mukoma, ndauya pano ndine secret yangu iyo yandiinayo. Saka murume wangu iye anoshandira imwe kambani hombe muno muSouth Africa. Murume wangu zvaanoshandira kambani hombe akadzingisa, izvi zvakaitika last month, akadzingisa maZimbabwean ose anoshandira kambani iyoyo. Murume wangu is a manager. Kambani iyi yakakura from Cape Town all the way to Musina, ine mabranch akasiyana siyana, ende kambani iyi yakasimudzirwa nemaZimbabwean. Murume wangu kutopindawo basa, akatopinzwa basa neumwe murume uyo akasangana naye ari pakutambudzika. Ipapo ndainge ndisati ndauya hangu kunoku kuSouth Africa. Saka akazondifonera akati zvaita ndawana basa. Takafara mukoma because kubva zvaakabva kuuniversity murume wangu ainge asati akambowanawo basa rekuti aikwanisa kushanda basa iro raakadzidzira raakaendera kuuniversity. Takafara tikati saka vakaenderawo kuuniversity zviripo vakabva vachizowana mukana wekuti vange vachizoitwa manager. Ende ndaiwanzo kutomuudza kuti haufanire kuti unge uchiita sekunge unotonga zvine udzvanyiriri mukati. Unofanira kuti unge uchiziva kuti vanhu ava ndeve kumusha kwedu, sei uchiita sekunge unotonga zvine udzvanyiriri mukati. Sezvisinei murume wangu iye aingonditi unogozivei nekuti hauna kana chaunoziva iwe, ndini ndinoziva zvandiri kuita. Saka ipapapa akatozondishamisa paakandiudza kuti ainge achida kuti maZimbabwean ose anoshandiramo mukambani ange achidzingwa. Ndaiti zvimwe kuda kutamba mukomanashi, vanhu vakadzingwa mabasa zvekuti kutaura kudai so handizivi kuti vari kutangira pai. Vamwe vanga vaine ma10 years vachishandira kambani iyi, zvisinei nekuti une permit kana kuti hauna. Akangoti maZimbabwean ose they must get fired. Ndakatosangana neemail yacho by mistake, ndiri kurwadziwa, ndakabatikana nazvo. Akasendera email iyoyo kune vehuman resource maZimbabwean ose akatopiwa notice. Vakapiwa notice ye only 3 days. Naimi 3 days unokwanisa kuwana basa here? Ukariwana. Apa muemail iyoyo ainge akatonyora kuti kunyangwe uyo anenge aine mabonuses ari kufanira kuti ange achipiwa, munofanira kuti munge muchimutsvakira mhosva, kana vachida ngavaende kuCCMA. Nai murume wangu haasi agent of the devil here nekuda kwezvaakaita izvi.
Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi aka unotoshaya kuti moti kudii, asi ndo message iyo yavakatumidzira vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi vanhu vakapiwa 3 days notice. Apa hanzi email yainge ichiti kunyange vakaenda kuCCMA ngavaende tione. Unopererwa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.